wataenda kunesi mabhedzi enesi unodzura mawidzi chibva takadzoka zvekumatu dzemasikati vandapfuurira futi nevana vataenda futi kune rimwe gadheni remuriwo tasvike koko bva tadiridza time dzanga dzatova zvekuma5 chibva ndati nini kuvana dzokerai kumba ini ndakukonaona pane vamwe tete vedu vanogara kumhiri vairwara vana vachibva vadzokera kumba ndakanoona tete vaya ndawaona tete vaya wakazotoshaiko havo vandadzokera kumba ndatakura mugomo wangu ndakatosvika pajurani ndakadzidza mvura yangu ndatakura ndadzokera kumba zvekuma5 koko ndopa ndakasvika pandatarwasa ari pamba aripopota saka inini chakandinetsa ndechekuti pamba papasina kana munhu wemurume ndasvika pamba papa inini handina kuda kuti nditaure naye tagwasha uyu ndakati ini kuti nditaure naye pasina munhu wemurume hazvigoni ndakangosvikotura mugomo wangu mva ndawisa pakicheni pastube pakicheni ndibva ndati kuti ndimumirire hangu ina handizombozvikwanisa chibva kutoenda kubedroom saka time ndakanosvika pavheranda pabedroom ndotime dzaakandibata andibata kudaro ndopa ndakabva ndadonha patotanga kutondirowa apa achinzi anga atongopindira mwana aigeza form 2 kubhavha musi wacho iwoyo saka atotanga kutondirowa paya koneiwe ndadii nyaya chanamboinzwa utongondirowa handidi kuti mugare papo saka time yandakazopukunyukawo ndo time yandakazopinda mumba vandazvikira nevana vaino kuti vana vandandinawo ndandine muform 2 musikana nekamugrade 3 neka0 grade kwabva tazvikira mumba kwatosviba iye tagwasha wacho time yaakaona kuti ndapukunyuka akabva atora matombo svika nhasi muri kufira mumba imomo saka isusu nekuda kuti takirawo taramba tirimo saka aramba ari kupoterera azoona kuti vanhu vaye vangoramba vari mumba ndobva akazotanga kufamba achienda kumba kwake aenda kumba kwake isusu ndopa takanzwa kuti nechekuroko ndopa takabva tabudawo mumba muya netuwana tuya tibva tamhanya kuenda kuvhileji kune vamwe kwautosvika kuya kwakuchiwataurirawo nyaya tawaudze nyaya ndopa wakati hazvigoni kuti murare musina mapurisa asina kuziva kuti nyaya yenyu yakamira sei ndopa takabva taenda kune maneighborhood ariko ikoko vachibva vati wausiku wanyanya munozomuka makuseni muchienda kumapurisa ndazomukawo mangwana acho makuseni zvekuma7 mandazoenda kupolisi kuchinhenga ndasvika kupolisi kuya wakatigashirawo zvakanaka kwabva ndavaudze nyaya yangu yandakanga ndafambira vachibva nditi nichiendai kupi kuchipatara mangwana acho ndopa ndakamuka ndikauya kunokwasaka ndauya kuchipatara ndopa mapepa acho andakanga ndafambira unoka handina kumapiwa musi wacho ndakazoita zvokutodzoka futi mandazopiwa mapepa aya mandazomadzosera futi kuchinhenga ndaenda kuchinhenga kuya wakanditi mirai kana nyaya yenyu ichinge yaonekwa kuti yakamira sei tichazokudzai ini ndichibva ndagara ndaivafonera yaiye yapapi tisati taita kuti nyaya yenyu iite ndichivafonera saka time manje yakanga yafamba ndichibva ndati beta tiende ikoko kuchinhenga kwacho cheko tinonzwa kuti nyaya iya yapapi ndopa takasimuka avo vavazodzokawo kurwendo rwavo rwanga wafamba chibva taenda kuchinhenga kwakusvika kwabva tafonera mupurisa akanga aita nyaya yedu zvikanzi ari kumai ndokwaanga ari kwabva ndavabvunza kunyaya iye yapapi zvikanzi nyaya yenyu iye yakatopera tagwasha akatobvisa chifaindi ndikati ko zvamusina kuzondizivisawo kuti tagwasha akabvisa faindi zvikanzi ndo zvakatoitika nyaya yenyu yakatopera saka nekusaziva ndakabva ndauya futi kupi kuno kupolisi yekwasaka ndichida kunzwisisa kuti kunyaya yecho yakangopera ndisina kuzoudzwa kuti nyaya iyi yadii yapera ndasvika kupolisi kwasaka kuno wakabva wanditi mbuya maita basa mauya kupi kuno asi nyaya yenyu haiko kuno nyaya yenyu iri kuinyati chidzokerai motanga kuzoenda kupi kuinyati zveshuwa ndakadzokera kumba mandasvika mandataurawo mafambiro anandaita chibva ndazotsvaga bhaiki nekuti kwese kufamba kwatinenge tichiita tinenge tichitotsvagawo mamotabhaiki
chibva ndatsvaga bhaiki vataenda kuinyati kuya ndasvika kuinyati zveshuwa wakandigamuchira zvakanaka chibva ndaudzwa kuti ndine nyaya yangu yakamira so wachibva watarisa mumapepa mavo zveshuwa watarisa wakati zveshuwa nyaya yenyu yakatopera kuti yakapera chirudzi musina kuzondizivisawo kuti chinyaya yapera zvikanzi yakatopera kuti Tagwasha akatobvisa faini musi muna October 18 October ndikati alright hazvina kushata ndadzokera futi kumba ndasvika kumba mandatosvika ndawaudzwa zvanzi nyaya yakadiki yakapera ndopatakazofunga kuti inini nyaya yangu semunhu asina kuyananiswa ini ndakuchienda kwashi ndinonzwa kuti ndo zvinoitwawo here mumafambiro akaita nyaya yacho ndopatakazoenda kwaishe kusvika tizosvika pano nhasi. yaida kutokomplena nawe ndizere kuti Tagwasha akazotenga mapurisa mupurisa uya ubva tafonerana nemupurisa uya takati nyaya yechiwanhu dzemapurisa tinoziziva yekuva mukadzi wemunhu tinoda kuti titsanangurirana kuno tikuda Tagwasha kuti auye kuno kwete zvimatengana izvo Tagwasha akatouya padarakati ndatobhadhara kare tikati kana iwe mupurisa wacho uri kuda ndakutopira muna disco kusati kuti Tagwasha akasauya pano ndipo akazoti Tagwasha ita ndosangwe nacho pamakamutonga makasvitsana papi apo takamutonga takamubata kuti ane mhosva takati kuva mukadzi wemunhu unobvisa munhu iye tabvumirana takabvumirana munani muna December vana chaakaita. Alright. Saka imimi nemakosti yenyu munoda kubhadharwa nechi? Makosti yenyu munaziwayo. Dzavashandisa mari dzakawanda sere. Kusvika tisvike pari nhasi. Mari yatashandisa yese pamwe chete $189. Toti imombe chaiyo. Imombe. Right. Tobata iyo judgment yamakapuwa yemombe kuti anova kubvisa mombe 1 iyoyo akanzi abvise naishe, then koita mombe yemakosti kana kuti $280 yamataura yemakosti oro inenge iri mombe mati 180 kana 280 $189. Okay. Right. Then kurova mukadzi wemunhu hazvibvumirwi, anova mubvisa kudaro, hazvibvumirwi nekuti atori nekutenga mapurisa kuti because criminal especially akandobata kupindira kamwana kasina kupfeka zvese aifanira kunge yakatoenda yakauya kukoti isina kumbopedzwa nemapurisa, yaifanira kuuya kukoti ndo yaipa determination achakaita chioko mumunhu yaitoda kuzonyorwa report inoenda kumapurisa. 189 iyo ndo inoika nemakosti amabhadharana nasere nezvese. Anova kubvisa chii kudare nekuti kure uko akaachangamira ndaida kuti nditibatsire padiki futi vana mai avo vanofanira kuti pawakaenda vachinzwa kuti akabhadhara faini vanofanira kukumbira reference yacho. Ndakatoenda ndikanopiwa. Makapuwa reference yacho. Nekuti inenge yaane mamedical affidavit. Yaifanira kunge nyaya yakauya kukoti. Kana waine reference iyoyi yakatonaka futi kuti achipuwa judgment munhu. Nekuona kumatambudziko. Motipa reference yayo
kana iyo mukatiprintira motipa yo photocopy mune imwe ere copy vozotiko fotokopa motisira handiti motisira kopi musaregera hava kuti abvise mombe kudare kurowa mukadzi wemunhu kudii zvaakaita saka mombe mbiri ukona kuripa 1 yemakosi ne1 yekuripira nemombe 1 yedare then inyorai judgment ishe tokupai kundira kurowa kure kwenyuko ikanyorwa judgment mubva mangoenda naye mune mapurisa here amunondomupa kuti timupe 1 week to pay mamaita kuti abva aendesa then after 1 week asina kubhadhara mochitoti wakomana eitiwo basa iro hakuna problem uko votoraizana ishe then anozobvisa imwe yekundo execution H4 ani mombe anadzo saka nekuti hazvibvumirwi kurowa mukadzi wemunhu kutonyisa murume wake kuti ndinorowa kana murume wake paine problem paine chi anoenda ondotongwa judgment inonyoreka here nasi imwe muri kudzokera handiti izvozvo wemakombi ishe kuti wafambe moita sei kuti judgment pabhuku ndo richiri kusenza okay imari default kuti tiedhere pa chibhadhara $40 ye default kuti river raenda Monday roenda tomupa 1 week to pay then execution tipa mupurisa anoendesa anaine change ungaiti tichinje kuti api amwe anoshaya change isai wandisa munodzora right saka which is tabataidhira pa 190 pa chisa 40 yobvaita 2 chi 230 kana kuti mombe 230 oro mombe sa ona kuti yaenda Monday iwe default right it's okay sa munoripirwa nemombe mbiri kana kuti mombe 1 ne230 yenyu yemakosi kana kuti asina keshi mombe mbiri then nemombe yedare then yechi4 mombe ichazoita kuti mapurisa aende kundoita basa muhamadzinyora mombe dzakadaro yemakosi yemapurisa right next